Chinhu chiri kushamisa vanhu munyika yeZimbabwe ndemekuti zvigananda ndo zviri kutonga panguva ino, vanhu vane mari dzakanyanyisa, but panguva ino tiona the government ichifeila kubhadhara ma-university lecturers. Vanhu vari kuva nema-question mark. Right now ma-protests they are brewing. Tiri kuona kuti ma-citizens kune ma-universities akaita sana University of Zimbabwe panguva ino vari kuita ma-protests. Vakaona vezinaso vari kuonekwa nokuda kwokuti they are about to write the examinations, but chiri kudzidzwa kana chakadzidzwa hapana. Ndiri subscribe like watombe bell icon. Tobina BBC ambosa ma pictures amuri kuona university students amuri kuona avo pana paunjete nema lecturers amuri kuona vakapfeka magowns red and the likes. Sanodanjira chiti checkpoint. Current situation at University of Zimbabwe is now a month since the lecturers went on strike. This is their picket line today. The university is hiring temporary lecturers to meet exam schedule, but students unions warn that the institution is compromising on quality. Thomas Kwaruda panguva ino vailines makaona zvinoka kunzi vese vari kustrike vari kunzi vari kureplacewa. Vari kuri kuonekwa kunzi ma-replacement lecturers acho vari kuuya panguva ino. Some of them vakwasa vasiri competent, vanoonekwa kunzi vakwasa vasikanyatsi kuziva. Right now kunyatsa kuonekwa kuti yangova ma-issues ekucover up, but effectiveness yacho and hands on nemunhu ava experienced ne-environment hapana chiri kuzikamwa. Tiri kuona kuti ma-students panguva ino they are worried about their future because ndivo vanhu vanozikana kunzi ndo vachazolead this country, because vanhu vari kutoka panguva ino havararami nokusingaperi. But right now kunyatsa kuonekwa kunzi people they are struggling. Tinoona kuti our economy is struggling, everyone is struggling, but ma-universities hakufaniri kuonekwa kunzi ma-youth atadze kuwana quality education. Mashoko atiri kuona ma-critics ari kuuya achicriticize the current regime vari kutungamirwa nemutungamiri wenyika yeZimbabwe Emmerson Mnangagwa kunzi aiwa these guys they must take action, they must address these issues kuti ma-lecturers aipiwe mari dzinovagutsa, basa riendere mberi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu udze mafungiro enyu, subscribe, like, bell icon.